nyaya dzeui masori nyaya dzeui manje panyaya yemukadzi wangu haina kuperera ipapo. Akasvika pakutaura kuti mukadzi anoda kuti kana achikwirwa anofanira kunge akati zii achingoteera bedzi kuti kuti irifamba sei. Ende zvandinoziva mai kwangu kuti mai kwangu idanda rinenge rakangoti tiwoziva vakangoteerera havana action. Ndozvaari kunditaurira iyeyu pachake achitaura neni aikatondiudza kuti munoziva here mudhara kuti mimi pamunorova 5 rounds indinorova 1 round chete mukadzi iyeye obva atoti ndave right. Iyeyu ndoba ndati uri kuti ndizwa ndiri kuti inini mukadzi pamunorova imi 5 rounds indinorova 1 round chete wototi ndave right. Ndobva ndamutarisa so ndizvo here chamarunzo vakataura mashoko yayo naiva magiramu muruva marounds mangana because nyaya dzaita pandiri zvino iyi nyaya tutaura yechitatu. First time vakarongwa kuda kundibudisa basa. Second time akatora kadhi rangu revhocha rangu akariendesa kupi akanditengesa girisari yake paChristmas akaenda kana kumba kwaine mhuri yake akaramba futi nyaya sezvaari kuita izvi kusvika ndakanobatira nyaya yake kukamera paokei. Ezvino akadzoka futi akapinda mumhuri yangu mukadzi wangu zvino imba yangu haina rugare vana vangu havana disaster mumba vangu nevana vangu because of him. onai vamagiramu ndiri munhu kaini kumapurisa nyaya ndichinda una ripota nyaya. Tinotenda neminamato uyezve totenda nedzidziso. Ndichakumbira munhu anonzi Simba Rase Chirau agare pamberi pedare, then mumangariro anonzi Ishmael Makirambo ogarawo zvekare pamberi pedare. Right. Ndichakumbira Simba Rase Chirau usumudze ruoko rwako rworudyi wotedzera zvandinenge ndichitaura kuti ini Simba Rase Chirau ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambongezi ndisina kutapudza kana kuwedzera, ndikataura manyepo Mwari navadzimu vachandiranga. Notenda. Ndichakumbirawo zvekare Ishmael Makirambo usumudze ruoko rwako rworudyi wotedzera zvandinenge ndichitaura zvekare. Ini Ishmael Makirambo ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambongezi ndisina kutapudza kana kuwedzera, ndikataura manyepo Mwari navadzimu vachandiranga. Notenda. Mumhangara anoitwa Simba Rase Makirambo akamhangara nyaya yake mushure mekunge aona nyaya ichingotaurika muzvivhitivhiti zvenyika ino, achimhangarira Ishmael Makirambo kuti uri kundipomera mhosva yekudanana nemudzimai wako. Ndo nhau yakamhangarwa naSimba Rase Chirau. Saka panguva yakadai ndichapira Chirau kuti upire dare zvizere chakaitisa kuti ukwanise kuuya kuzomhangara nhau yako kudare rekwamambongezi. Pamusoro imambo nedare ine ndinoitwawo Chirau ndauyawo panapa nenyaya yekupomerwa kudanana nemudzimai wavaMakirambo. Izvi zvakaitika mushure mekusanganawo nevhidhiyo rakabva pano pamambo pasocial media, vaMakirambo vachitaura mashoko ekuti inini vakandirota ndichidanana nemudzimai wavo. Ndosaka ndauya pano kuti ndizonzwisisa kuti nyaya yavo iri papi pavhidhiyo ravakaburitsa pamusoro pezita rangu inini ndisingazivi. Izvi ndakatongosangana nazvo pasocial media zita rangu richitaurwa nezvenyaya iyoyi. Ndokusaka ndauyawo pano pamberi pamambo. Okay. Right. VaMakirambo. Ndiye mukomana wamaitaura nezvake here kuti wamakarota paupedza makataura masondo apfuura? Notenda. Saka aroda kuziva kuti zvakafamba sei. Ndira kutanga nekubvunza nekuti uyo ari kundimhangarira kuti ndakamupomera handiti. Saka ndoda kutanga kubvunza kuti
kupomera kwandakamuita ndikokuti ndakamunanga here iye kana kuti akaritaura kuti akasangana nenyaya pachivhitivhiti. Ina handisi ndakaisa nyaya pachivhitivhiti, indakaya kwamambo kuzoripota nyaya yangu. Vanoita zvechivhitivhiti ndivanoita zvechivhitivhiti. Saka indakamunanga pasi. Ndiro mubvunzo wangu wekutanga. Number 2, inini ndinonzi ndikarota hope ndikadzitaura sezvadziri imhosva here. Ndinenge ndananga munhu here. Ndombokumbira kupindurwa wangu ipapo. Ndinotenda. Regai ndisange kupindura mubvunzo wekutanga. Inini handigoni kupa vezvivhitivhiti mhosva nekuti havasiro vakataura zita rangu. Chero dai vanga vasina kuburitsa zita rangu asi rakataurwa pano pamambo inini ndisingazivi. Kusaziva kwangu kwokuti mutemo unotenderera kuti munhu anosvika otaurwa zita rake mutaurirwo warakaitwa iye asingazive iye asipo. Nokuti inyaya yekupomerwa kunzi ndakadana naye vakarota ndichidana nemudzimai wavo. Ini ndiripo vakandisiya kumhondoro kuti tinoshanda tese. Vondisiya vozouya kuzotaura kuno kwamambo kuti chikomba chachina chinonzi Ningi ndakachirota ndinoshanda naye. Ndosaka inini ndauya kuzovamhangarira nokuti ndivo vakataura. Ini ndiri kumhangarira munhu akataura zita rangu pano pamambo. Inini ndisipo ndisingazivi. Mubvunzo wavo wechipiri wekurota. Nyaya yakafanana neiyi. Kusaziva kuti iripo here chapter inoti munhu ukarota unobva watotaura kuti ndakakurota saka ndizvo. Kusaziva kwangu ipapo. Ende pane pakudiwa proof yachona ichiswa apa pakurota kwawakaita kuti ndakarota proof ndeiyi yandakarota. Totangira ipapo. Makuramba. Apindurwa. Inini ndofunga matauriro andaita kuti handina kunzwisisika here. Kupindurwa inini handizivi kuti ndinoramba ndichipindurana naye here nokuti ndakaisa nyaya yangu kudare. Kana mapiwa mukana nedare, kana mapiwa mukana nedare, tinoda kunzwisisa mativi maviri ose muri 2. Handiti? Kana mapiwa mukana nedare mapiwa mukana nedare. Semukana wamapiwa kuti muvhunze. Mavhunza zvati toturira tochiti wazvinzwe here zvabvunzwa pindura. Ndikuzama kutaura kuti inini handisi kugoziva kuti ndoramba ndichitaura ndichiita sendinopindirana naye here uyu nokuti inini hazandaona pandamutadzira. Ini ndakauya nenyaya yangu kudarira mambo. Kwamambo ndobva vaita vanhu zvezvivhitivhiti. Isi nyaya yangu yakataurwa panapa musakataurwa nyaya yangu panapa. Takapedzera nyaya yangu panapa tichitofanira kuenda kwaTifred kuvaprofita. Titsvage chokwadi. Iroro vanhu hasati raitwa iro. Saka handizivi kuti chirikutadza kuti riitwe chii. Ende kana tichinge tazofamba tikawanikwa kuti hope dzangu dziri kunyepa, hakuna upombwe kumukadzi kana kuti huriko kune varume variko muupombwe, iye haasi kunowanikwa. Kana azowanikwa asiko ndopaifanira kuzouya manje wokomplena after dare iri yapera. Iwo zoti right. Iyi nyaya yevamakirambo yavakaisa kudare yandakaona pachivhitivhiti yakapera. Asi ndiri kunzwa kuti pakuzofamba kwavakaita vachinobata mukadzi wavo neupombwe hwavo kana kuti nezvikomba zvavakanowana. Ini ndakanowanikwa ndisimo. Saka uyu ndopaizokomplena manje kuti inini zita rangu rakabudirei. Kuramusori vamakirambo. Ndoda kuzama kupatsanura zviri kuzama kutsanangura murume uyu arapo pamuonagira. Murume uyu ari kuti ini nyaya dzenyu handisi kuziva kuti dziri kufamba sei. But zita rangu riri kuwanikwa richiratidza kuti riri kunditanisha zvisirizvo. Hamino kana ndikanganisa kupindura matauriro ari kuita. But matauriro andiri kuita pakuona pasocial media iri kuratidza kuti vamakirambo ndimi maitaura nyaya ipi iyo. Saka ndimi mofanigwa kutsanangurira murume uyu kuti panyaya yako yawaitaura iya kana kuti yawakawa ndichitaura. Why ndichitaura? Ndakasangana nezvinoti. Uyu toona kuti azvinzwisisa sei, azvigamuchira sei, kana kuti anogona kuzvinzwisisa kuti yes zvakaitika kana kuti hazvina kuitika. But mushure mekunge mamutsanangurira, mutsananguriraiwo kuti zita rako shamwari ndakahorisa panyaya yakadai. Ndizvo zviri kukumbirwa nedare kuti ubatsire
ubatsiridze pakupinda kwakaita zita rake kuzvivhitivhiti. Handimona kuti zvivhitivhiti zviri kutokuwai muchitaura ndozvazvoburitsa zvamurikutaura ipapapa ndozvazvoburitsa. In addition kuri kuisa makore okuti imi muchimutsanangurirai handiti danho ramakauya kuzomangara kudo kwamambo kwamupamombe handiti zvazvisaka kuti zita rake ripinde kubudikidza nezvirondo zvamakarota mobva mamudzidzisa nokuti pakataurwa nauyo akanga asipo handiti takada kuti adzidziswe zvizere kuti zita rako rakapinda nezvikonzero zvinoti ndakakurota zvinoti nemudzimai wangu ndo zvakaita kuti zita rako ripinde. Takada kuzviviswa kuti azvizive kuti sei zita rake rakazobuda kuzvivhitivhiti. Amondiregererawo kusaziva kuti iye uyu handiti arikutaura akaridzwa pachivhitivhiti zvichitaurwa nyaya iwo pekupe pai ndakatsanangura hope payaka akadzinzwa dzichitotsanangura paakatsinzwa pachivhitivhiti ipapo. Saka handisi kuziva kuti ini nyaya pane nyaya ndepekuti uyu ari kunditi ndiri kumupomera ndindo pane nyaya ndakumupomera kwacho ndiko ndiri kuramba manje nekuti handina kumupomera ndakumunanga ndipo ndiri kuramba ipapo nekuti ndakauya kuno kudare nehope dzangu ndikataura hope dzangu padare uyu ndichitove nayo kure ndekupikwa kuti ndaifanira kumuudza hope dzangu ndichishanda naye nekuuya kuno kudare ndichitaura nyaya yangu ndisina kumunanga. Nyaya yangu iri mudare iri kuitwa nedare nyaya yangu inonopera nyaya yangu yopera uyu semanzwira yakaita aifanira kugara nenyaya yake sezvo afunga kuti ndakamupomera ozouya dare rapera oona kuti akapomerwa here ende kuri ndamutaura ndikataura ndikati ini ndakarota hope dzichiinkuluja iye muhope mangu ndikauya nenyaya yangu kudare kuno ini ndarota hope ndataura nemukadzi mumba mukadzi akabvuma zvataitaurirana mumba tikatanga kunetsana handiti ndikauisa nyaya yangu kudare uyu manje uyu akanzwa nyaya yapachivhiti handiti nezvezvivhitivhiti ndendauya kudare zvinozoitawo nezvezvivhitivhiti ndezvezvivhitivhiti handivadambidzika asi ndiri kuti inini hope dzangu kurota inini imhosva here kana kuti ndarota ini ndikange ndichitaura nyaya dzangu ndakarota imhosva here inoinkuluja uyu kuti andinange sezvoizvi achindiisa padare. Handida kutaura kuti kurota hakuna kuipa uyezve kuya nenyaya yekudare kwanga kusina kuipa asi chazoipa ndechekuti pane zita remurume uyu razoshaurwa ndoraakadzika nokuti dai nyaya yei makaisa mudare muchiti pane munhu wandakarota musina kutaura zita rake muchiziva kuti nyaya yei muda kuzoenda kwati Fred ndokwachazonopedzeserwa chazoita kuti uyave kudare kuti zita rake radomwa ende nyika yese yakuziva kuti uyu ane zvaari kuita nemudzimai wenyu uyezve ndanzwa muchiti mudzimai wenyu pamakataura muchinesana akabvuma izvozvo zvaitoda kuti naye mukadzi anga aripo padare irori isati mamhenda kwatifred nokuti kana akataura nyaya yaifanwa kutoperera pano uye achitaura kuti ndizvozvo ndiro ndakadana nababa haizonokutsvakwa kwatifred nai baba ndoda mbogadzika toda kuti uyu abatsirikana handini dzinguva anogona kunge ane mhosva murume rapo isusu toda kubatsira inini handiti dambobvunzai inini sekuwa kwangu titaura nawo ine mudzimai wenyu inini mega nemurume wenyu ende nyaya idzodzo dzirimo muzvivhitivhiti mwana munenge makambotaura poindi kuti ndakambokurukurawo nomudzimai wangu akasvika pakuti akabvuma saka munhu wacho akabvuma wacho ndiye auya pano isusu kana ane mhosva iyoyo anofanirwa kutongwa pano nemhosva yake saka toda kuti atsvakurudzo kuona kuti mhosva yake iri papi imi mune mhosva papi hapasati pava nemunhu ane mhosva mapahwisisa saka so anogona zvipereka saka so takadai tese imi makarota murume uyu achidana nemudzimai wenyu endi panova imimi nhasi ndo pamakatsika kudai vanhu vakazama kukudzorai but makaramba makatsika ndo zvatikuvati zvinoita kuti murambe makatsika zvacho ndozvatoti chititsanangurai zvinhu zvakajeka handini kwete zvokuhwa pachivhitivhiti auya haana kuya kuhwa pachivhitivhiti akuda kuhwa imimi direct kuti mukuru wangu zveshiwa ndiri kuona munhu uri kutagwa zita rangu pachivhitivhiti apa but chinyatsoinditsanangurirai kuti zvinhu zviri kufamba sei mupahwisa baba uyu auya amangara kuda kutohwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei dzimwe nguva zvibereka kuitira kuti pamuenda kwatifred kwamuri kuda kuenda kwekwe
anogona kunobatiwa kana usabatiwa. Toti shamari muswe yawakanikakira yawaisa mamangarira pa yeva pano ndiwo abatwa. Toita sei? Nzimbo rangu wako niko uripo. Uri anenge abatwa nemosi. Basa kuuya kunoko kupotera. Amaigona kuona namuri vaviri pana yakafanira iyoyi. Sekupotera uko makaita kuno kuna mambo zvichikudya mwoyo. Kuti aiwa uyo marota achidana nemudzimai wenyu saka apoterwo futi sekupotera kwamakaita. Saka masangana pagwenzi rimwe chete. Mumwe ari kuseri mumwe ari kuseri. Asi gwenzi ndiro chi? Chimbomupai mukana wekuti ataura ambosumudza ruoko timbosatavhunza zvimwe zvinoenda mberi. Inini sokuziva kwangu munhu kana achinge akutaura zita kuti munhu akudana nemukadzi wangu it means proof anayo inenge ichitoripo proof yeiswa pachena zvoonekwa kuti zvavari kutaura zvechokwadi nokuti ukatozoona munhu akuti zita rangu rinobuda pasocial media pachitaurwa mashure kuti ndiri kudanana nemukadzi wangu proof inenge iripo. Saka inini ndauyawo kuti vazondisirawo proof yachona pachena ichionekwa kuti handosaka zita rako rine kodzero yekubuda parakabuda nekuda kwemabasa aunenge uchiita. Ndo pane nyaya asi zita ringataurwe panenge pasina proof. Proof iyo ndinotora kuti ibuda apa pakabuda zita rangu ipa poiswa proof yachona apa ionekwa kuti zvichokwadi ndo zviripo. Pazivo pavatotanga kutaura vachibvunzwa nezvenyu kuti munhu ndiye here uyu vabvuma kurodza kuti ndiwe munhu wawaitaura kuti iwe vari kukurota pahope. Saka iwo kuti munhu amhangari kuti aona zvinhu zvaanenge aona pamusoro pemunhu waunenge uchizivana naye waunoshandidzana naye zvinotokukadzisa zvokuti chero imi maizoona pasocial media of course inenge isina kuitwa nemuri vaviri. Zvinhu zvinoitika tiri pano padare zvokandwawo mumhepo vanoonawo zviri kuitika munyika voona but mukuburikidza nekuona unozoona iwewe zita rako riri kutotaurwa imomo kana iye mhuri yake inenge ichitova kuti uyu munhu ari kuura nemunhu kunenge kwakutotanga futi kutonetsaniwana kumba ikoko kuti saka iwewe uri kutobuda pasocial media kuti uri kuura nemukadzi womunhu. Saka akadzika ndaachida kumuwedzera wangu papoindi yamamubvunzira uyu paakauya kuzoripota nyaya yake ati kumba kwangu hakunyina rugare. Mukadzi paakaona nyaya idzodzi yangova bopoto mukati memusha kuri kupisa kumba. Saka ndozvimwe zvakamusumudza kuti azouya azoita sei azomangara nyaya yake kuno kudare kuti abatsirwe akwanise kuyanana nani navamakirambo nemhuri yake zvekare. Handiti muri kuona ndo zvakamusumudza mukomana wangu. But pandaida kubvunza manje ndepekuti tiri kutaura nyaya iyewo shamwari nemakore mangani? 40 years. Vamakirambo mune chini? 53. Then mudzimai wamakirambo akata nemakore mangani? Akata nemakore mangani paya? 52. Yeah? Why not 52? But I think nemaziva mwanenge wakati ndichida kumbobvunzawo pana wamakirambo. Sori zvenyu kuita sekuti ndakunyanyira mibvunzo. Inini tida kutsvaga kuti chikwadi ndechipi. Ndiye murume wamakarota iro? Nongo. Zviri kududza kuti ndiye murume ari kudada nemukadzi wenyu iro? Zvinotaridza kudaro. Saka sei muchiti hamuna kutaura kuti murume uyu ari kuwirana nemudzimai wenyu? Makataura kurota kwenyu inini muchiwirana naye? Ndakataura kurota. Inini njiya pandakamhangara kuti ari kudana nemukadzi wangu ndakataura kurota. Ndiri kutaura zvamataura. Mati ndiye murume ari kudana nemukadzi wenyu here wamuri kuti ari kudana nemukadzi wenyu mukati wongu? Dai mati aiwaiwopi dzandaitaura imurume ati hongu. Ameno kana ndataura ziri. Saka murume uyu mumurambire here kana achitaura kuti muri kundinhingaikira kana kuti tomboti
ichokwadiri ichokuti makavabata kuti vari kuwira nemudzimai wangu tindi papoindi beside hope mwechete dangoinlaje chete beside hope pane zvimwe here zviratidzo zvamungaove munopupura kudare kuti aiwa pane zvandaita kuona iyeyu pachake achitaura neni aikatondudza kuti munoziva here mudhara kuti imimi pamunorova 5 rounds indinorova 1 round chete mukadzi iyeye obva atoti ndave right iyeyu zvakambotaurika futi vakambozitaura ndoba ndati uri kuti ndizvanzi ndiri kuti inini mukadzi kwamunorova imi 5 rounds indinorova 1 round chete wototi ndave right ndobva ndamutarisa so ndizvo here shamarunzi vakataura mashoko yayo zvisirizvo naenda tobvunza kuti pavaiti 1 round 5 rounds anga ari mukadzi wana aitaurwa nezvazvo anga ari mukadzi wana aitaurwa nezvazvo totobvunza iye ndiyaindiudza alright tegai tibvunze tichidaiso panyaya yenyu yamuri kutaura iyoyo nyaya yenyu yamuri kutaura iri kuratidza kuti imimi saka mukureva here kuti imimi vamagirambo munorova 5 ndo zvamuri kureva kuti imi murova 5 ndo zvamuri kureva ka kuti imi murova 5 iye anorova 1 ndo zvazviri kureva neva magirama murova maraunzi mangana taurei tikutaura tikubvunza according nemumatauriro amuri kuita imimi kuti matauriro amaita aratidza kuti imi murova 5 iwe unorova dzingani 1 iwe pachi zvako zvaitaurwa nauyu ndizvozvo zvokuti unorova 1 strong 1 wobva apo miraiti mbowa kunamo ndona zoti mvunzo yakwanda pasi pane munhu akombedza ndoda mbobvunza magiramu naya magiramu imurova maraunzi wabazai maramba kubvunza aiwa ndichiendako ndikutanga handitangi nemezi mutanga mangani ndona sekuti ininika chokwadi chatingataurira inini nyaya iyi kai vamagiramu davirai mubvunzo munozotaura imi kana makutaura uyu murova 5 idzodzo mugona kurova 5 shamwari kwaibva 5 dzakataura ndo dzandokuva chedziyo bhozi nyaya yenyu yaburitsa kuti iwo nyaya yakataura namudhara ukao wakataura nhamba yake chaiyo chaiyo kana makataura wakataura nhamba yamudhara chaiyo chaiyo saka mudhara zvakazotora kumunetsa kuti ha saka iye akuzitaura dzangu 5 zvishuwa ndo dzandorova saka ndiye munhu ari kudanana nemudzimai wangu pakurota ka kwaakaita hani muri kuona manje tingotevera tiri ipapo handiti vati ivo vakati 5 ini ndikati ndinorova 1 ndaida kuti ndibvunze kuti ivo vakati vanorova mukadzi wavo 5 ini ndikati mukadzi wenyu ndomurova 1 here kana kuti vaireva 5 kunani nokuti hazvigone kuti inini ndinoti ini ndinorova mukadzi wangu 1 uyo obva ati wako iyi ndinomurova 3 ndovaenda kuti ndibvunze kuti 5 dzavakutaura ivo vakati 5 kune wavo ini ndikati 1 kune wenyu here nokuti tese taitaura saka kureva kuti dzanga dziri nyaya dzevarume dziri nyaya dzevarume kumabasa vamagirambo imimi ukama hwenyu hwangu wakambomira sei inini yangu ndokumbira kuti zedare mundiregerere because pane zvimwe zvinozondishungudzira hasha ndakutaura chokwadi uyu mukomana uyu kwako ari kurwisana neni ndichanda kuti ndikutaura chokwadi mukomana uyu ari kurwisana neni because nyaya dzaita pandiri zvino iyi nyaya tutaure yechitatu first time vakaromba kuda kundiburitsa basi second time akatora kadhi rangu revhocha rangu akariendesa kupi akanditengesa girisari yake pakrismas akaenda kana kumba kwake nemhuri yake akaramba futi nyaya sezvaari kuita izvi kusvika ndakanobatira nyaya yake kukamera kwaokei ezvino akadzoka futi akapinda mumhuri yangu mukadzi wangu iwe zvino imba yangu haina rugari vana vangu havana disaster mumba vangu nevana vangu because of him onai vamagiramu ndiri munhu kaini kumapurisa nyaya iyi ndichinda una ripota nyaya imi makazova imikunda dare ndosaka ndakauya kuno kudare imi kana dare rakutaura monyarara tapa mutemo pamusoro ivamagiramu ina uchinga ndachikumbirana pari zvino mukomana uyu handitarisiri kuti akakudenai but ndonasi kuti ndima akatanga nyaya chikumbiro chedu chatakaita ndechekuti maifanirwa kuti wapedza ndakarota ndakahwa kuti
pane munhu ari kudanana nemurume wangu but ngati nemukadzi wangu but ngatimbozvitsvakai kuti zvakamira sei totsvaka dzimwe nguva anogona kuti mogona kuti hopera izita rakapotera kuno munhu ari munhu muri kuona manje but pakuudza zita manje ndo zvawokadzika umwe wenyu kuti auyewo kuonunurwa kuti ndikanunurwa sei hope dzakandidudzira zita dzakududzira zita saka nemunhu wacho dzindiratidza saka ndakapa hope sezvadziri iwai mama ndoba ndakubvunza paya ndikati kana ndichikurota imhosva iyi yeino manje nyaya manje pane nyaya mozande vanhu ndipo kuti padaro pakaweta imimi kunetsana imimi nemudzimai wenyu amen mukauyawo kuno kwatiri tikakuteererayo muchitaura sekukuteererai futi kwatiri kuita nhasi mukati asi chinhu chinoita kurota kwakandakaita uku zvinoratidza kuti chokwadi inoda kuti mudzimai akadii ndakabvunza mudzimai akazvitenda ndimaidaro tikati aiwa baba hope dzinorota zvakasiyana siyana haurambiri mukadzi kuti awarota kurota unogona kutorota uchirota uchitorara kana nechikwambo kana kuti achirara nechikwambo but zvichiindiswa pane munhu uchipuwa fesi yemunhu ameno hatina kuzvitaura here vamakira kuti mukadzi wenyu mogona kunge makumuwanira pekuda kumurambira kana kuti mwana wenyu akapa mufananidzo wokuti baba pahope dzenyu dzamakarota muri kurangarira here agerapo muri kurangarira here kuti makamborota madhonga biwa mukanditi ndakudanga ndikaona madhonga ariko ndikakubvunza kuti baba madhonga ako here mukati ariko ndikati akazobiwa here kwanzi aiwa haasati abiwa tikati saka zvinodudzei handimumboona mai baba saka kubatsirana ndakaenderera mberi chichikudini handida kuti hope idzi ndasangana nadzo ndikataura nemukadzi akabvuma tiri mumba akabvuma ndikutaura akabvuma kwacho mukadzi abvuma ina ndakugumira ipapo ndikachibuda inini manje ndikaenda munganga nemavaprofita ndichifambira nyaya idzi zvikanzi izvo zvinhu zvamakapiwa baba makapiwa zvakakwana but handida kumunanga still zvakadaro mukuyeuka here mubvunzo ndakabvunza kuti nai baba ini ndakazoisa nyaya yangu kuno kudare kwamambo ende handida kuuya kuno kudare kwamambo ndakamunanga ndakauya nenyaya yacho alright nyaya yedu tikaisire pane padare panapa tichiti nyaya yedu ngainde kuprofita kwatv red ende makandibvunza mukati rini ndikati mangwana chai sei ndakati mangwana chai inangu handizi kuti zita rekuti inoenda kumunhu nyaya iyoyo tichaenda nayo kwatv yakabva kupi mamusipo musi wacho alright but inini ndoda kutobatsira vanhu vakataura mashoko iyayo kuti muwirano tinoenda kwakati isusu kana tichida kutsvaga nyaya idzi sedare handiti kuona kuti inyaya yechokwadi here kana kuti yenhema hatitauri kunhu kwatinoenda tinongotsvaga kuti toenda kupi toenda dii ripi ngati tikatotsvaga kuti toenda kwatv red kurova kuti patoende umwe munhu akutomhanya mberi kudhara tiripo akuda kunzi kuda kuenda kwatv red kwakanzi isisi dare tichatsvanga kunofambwa handiti kwatinoti uku tofamba tiri pai tine vedare handiti tinzwe nhau kuti ndiyo chokwadi ivo ndo vakapa that proposal kuti kuti aiwa tinogona kuenda kwatv red asirizwa handiti ivo kwete kuti dare ndo rakapa decision saka izvozviti atakatotarisira isusu kuti sedare kana nhau iri mudare inofanira kudzosirwa kudare nditi dare ndo rinofamba nevarume varume ava nditi maona kana tine mhuri yevavava kwatinoenda isusu kwatinofanira kuti handei uku kusingazikanwa nevava kusingazikanwa nani kunozikanwa nesusu zvedare nyaya yawo iri muprocess iri kufamba asi mushure mekunge munhu akanga apiwa task pano padare namambo kuti anoita nyaya iyoyo aconfirm haana kuzokwanisa kuifambisa ini ndakazoonawo nhamba dzekwana tifred vacho nedzimwewo nhamba dzandaitryawo dzevamwewo dzekwana tifred dzacho dzinotonetsa kupinda I think vanhu vanogara vari busy nanhasi asati dzandipindira yani tine vamwewo vataitsvagawo kuti vakwanise kuvabatsira ivo vaiti vanokwanisa kuvabatsira vaiti munogona kana kuuya navo kuchechi its like nhasi sunday vanogona kunge varipo pachechi pachegutu vana bishopi mapolisa vanoita zvechechi vamwe vanhu vakati isusu vakadaro tinovada babatu musataura zita remunhu kana kune kunhu kwamuda kuenda navanhu handini umwe ane mukana wekuenderera mberi endai nchiona munyaya iyi yakadai so iyi yokurota iyi inoratidza kuti nyaya iyi inonetsa handiti muona
vanhingirikiri vanzwani pakurota kwenyu imi muri kubvuma kuti chokwadi chamakarota mukaramba muchindibvunza aiwa ikodzero yangu ndokubvunzai ndisaka ndiri kuti nini ndati munobvuma here kuti uyu ichokwadi here chekuti makarota ndati tienda padecision kuti tibatsirane kurota ndakatorota ichokwadi here chamakarota chekuti tine maonero atoda kuita munyaya iyi ndaingoti ichokwadi semabvunzira muri kutondiita dai nyaya yacho yakatopera ndakatomunanga makamunanga orit varitaura zvirit kuti dai ndaiti ichokwadi dai ndakamunanga vari right saka kureva kuti vari in between kuti zvinokuda hachisi chokwadi handizvo but pane zvimwe zvavanozosanganisa zvavari kuzotaura kuti kubasa matauriro anyaya dzavanenge vataura kumba uyu anozonotaurika kubasa uyu ari kuti kwete hazvisizvo zvisu taitaurawo nyaya general dzevarume saka ipapa pari nyaya dzeuyu manje panyaya yemukadzi wangu haina kuperera ipapo akasvika pakutaura kuti mukadzi anoda kuti kana achikwirwa anofanira kunge akati zii achingoteera bedzi kunzwa kuti irifamba sei ende zvandinoziva mai kwangu kuti mai kwangu idanda rinenge rakangoti tiozii vakangoteerera havana action ndozvaari kunditaurira saka aiwa saka katakadzokera pahope paipaka ndozviona kuti havane chokwadi chokuti chokwadi anditi vona asi vabvunzwa mubvunzo kuti chokwadi vakambira in between yokuti chinogona kuita chokwadi kana kuti makuhwa anditi kana tikuva zvinhu zvisizvo anditi but apa nekutsanangura kwavakuitaka ode vane chokwadi todekwa kuti murume uyu anetsanangura zvinhu zvinenge zvichiitwa zvemumba mevava ende zviri izvo zvichokwadi zvibva zvaita get married nehope dzavo achitaura futi kati mukadzi ukaona mukadzi ukaziva weakness yake haanetsi kutokuhwina semapuraizi namai vachobva vati murume akangoziva weakness yako anotokuhwina uyu ari kutaura ndinaye kubasa kumba mukadzi anotaura same statement asi nhaye baba ndinoda kumbobvunza ukama hwenyu nemurume uku kudhara wanga wakambomira musati tisati asvika panyaya ini uyu ndaimbomutora semufana wangu pabasa ndisina problem naye maproblems ndakatozotanga kuona kuti iye pfungwa dzake neni manje he's fighting me but inini pabasa ndaitomutora semufana wangu ndichitomba madirections ekuti life inoitwa so life inoitwa so but ndakatozoona kuti iye is fighting me ndidareka ini suroku ndichimbowa uyu murume uyu asati auyagira varume ava vavazati vaiwira vaifambidzana tsika nditsikiro mashoko ndakamawa tiri pano padare handini saka which means masikireti tinenge tichimataura mukona tinenge tichiudzana masikireti pakuudzana masikireti manje zvaku unogona kunangwa nepako zvinoitika izvozvo ndakazomuti rimwe zuva ndikati ukaona uchinyenga mukadzi woumwe kureva kuti wako anenge asina kunaka nongoinoti neva mukadzi wangu wandakawana hana kunaka asi uyu akanaka akandipindura uisikanzi haakwaniko zvimahure zvandie chingopa airtime naiwe chama mashoko aya vari kutaura kumaziva uyu hapana chanitokumboziva kana asi kuti baba zvavanoita ipatura nyaya sepanapa ndii vanoitora panapa voenda nayo kumba kwavo vanotoita yekumba kwavo chiro muchitaura nyaya sei pabasa vanotoidhaivheta kuibvisa kwamuri kutaura imimi voenda nayo kumba kwavo pati kuti hataura tiri kumba kwavoka tinenge tiri kubasa izvi zotoperera kubasa bhozi nyaya dzevarume but kune ava hadzipera vanobva vadzitora voende nadzo kumba kwavo saka pese pavanouya futi pabasa vanotouya vaine nyaya dzekumba kwavo svika vodzita apa bvui sinongotaura senyaya generali asi munhu anenge aine paakaita sei paakatsika basa racho moshanda basa ripi isinoshanda munonzi kumasiwabhonzi kukanzini ndo zvinoitika pane mukuru vanotouya nenyaya dzavo vane pavanenge vakatsika saka isi handingaregeri kutaura zvandinofunga kana maziro angu kana chokwadi ndinongotaura nyaya generali asi waudana nemukadzi wawiri hazviti ndoti modanani modanani inini hazviti si uchitaura zvinoenderana nokuti unovati kwai mukadzi anovata sedanda inini ndine mudzimai
handiti sevarume tinotaura nyaya dzechirume ndotodzidzawo kuti zvakati saka ndinenge ndichitaura ini ndotori nemudzimaiwo futi saka zvinhu zvandinenge ndichitaura unodanana nawo handina kana ndosaka ndatouya kuno hapana pandinazvosungirira kaini hapana ende nyaya vanotanga kuzvino ndaizvinzwa hangu nevanhu kudhara kuti mundaraunda kuti zvakati vanondibatsira kuti no mumirire akunange kusvika ini ndatozoti pandakaona vhidhiyo ndakati amwari wangu maita zvenyu nditori naro mufoni ngati ndinoenda naro vhidhiyo rubhozi pese apo vaingotaura senyaya handiti saikone zvivhidhiyo ndakwanisa kutaura nyaya yangu kana kumaofisi kuti ndakaenda ofisi vakati kana vasina kukunanga hatisodi zvokunozoti ndakazora ndingi toshedzana nevanhu ngavakunange semataurira kuti handiuripo ndakati haitsokere mandanyarara saka pandakazowana vhidhiyo mai ndikati itsokere kandi ndienda kukabva chivhidhiyo ndisangananga nemunhu ndichingori ndega ndine vhidhiyo rangu ndauya chinyarara inini sekunzwa kwangu baba vanombovazi vachirotawo sei ndima ajara kushanda nemese sevanhu vaiwirirana ndaimbowo vachiti maifambidzana maiwirirana suro uku unovazi vachirotawo sei pakurota ndinganyika handisi vana rimwe zuva here ravakakudza hope udzikadudzikwa saizvozvo ndinganyika taurai baba taurai baba vane zvimwe zviratidzo zvavakatanga kuona vachiona zviratidzo vavo vafunga kuti ava vanodana nemudzimai wavo saka zvinoita hope ukanyanya kufunga chinhu unogona kutochirota ukatochifunga unogona kuti otoona tv uyezve h2 hope kazhinji hadzitaure unogona kutorota munhu isiri munhu ari munhu saka baba chekuita kuti vave shuwa nenyaya yehope dzavo ndofunga kuti vane zvimwe zviratidzo zvavakaona zvinoratidza kuti ava vari kufambidzana nemudzimai wavo vasati vatorota hope dzakazongova dzadzisira pazviratidzo nemasuspicion avanga vaina ndomafungiro avo ndotenda baba ndo zviratidzo zvataikumbira kana pane zviratidzo zvavakanga vachiziva vazvipatsanure kuti dare rikwanise kunyatsofamba nenyaya yavo zvakanaka. Ndoda kudzokera kune mutaura pezera kutaura nyaya yematanga kuiwa nhasi here kana kuti patakamboita maivepo nyaya iyoyo ndofunga kuti muri kutaura matama atakambotaura nawo Makiramba ndizvi kuisa sokuti takakuisai shoko mumuromo menyu vaMakiramba mafungiro edu kana kuti maonero edu ndiyoti kana mafunga kuti mhuri handichadi nanga kuti handichadi musanyanya kupinza zvakawanda ndo chinhu chonzi chokwadi chaicho mukadai mukadai munenge muchiwesta time yenyu nemari yenyu inenge ichipera futi ngati mwe muchifamba mafungiro andoita inini amen isusu hope ndakambofunza vaMakiramba kuti mune tsamba here dzekuratidza kuti munorota zvinoitika kunana kuti tizive kuti muri chiremba kuzinata ndikaona sekuti tsamba dzipo amen pamwe dzavepo dziripo here vaMakiramba zvinondinetsa kupindura ini kuti mwemubvunza mene muchindibvunza soka handiziva hangu motondiregerera nekuti handizivi kuti ini ndinonzi ndofanira kuita tsamba here yekuwana kuzvirotera hope dzinondidudzirira nai vaMakiramba munhu anonzi zinata handisi hamusi zinata asi hope dzinondibacha varoti vanonzi maprofeti maybe tingati semuroti Joseph anzi akarota hope dzikashaya mududziri asi akanga asina tsamba hatozinda kuti nguva iyo but zviri kupupugwa nebhaibheri imuri kupupugwa here mune gwaro riri kupupura isi zvakaita Joseph akanga ainayo mweya mutsvene zvaiita zvainge zvine dudziro zvakanga zvichiwitiniswa nevanhu panguva iyoyo kuti izvi zvechokwadi akarota izvi zvinozadziswa
zvechokwadi zvakava chaunga chenyika chenzvimbo iyoyo chakatenda kuti anopiwa mune mweya mutsvene. Dambudziko randiri kuona riri kuitika nderekuti nekuda zvandiri kutaura hazvisi kunzwiko here. Wozi ndati inini izvi zvese zvaitika izvi zvekurota kwangu izvi ndakazochipinda mun'anga nemuvaprofita ndikadudziriwa kunzi zvakakwana zvakadaro. But vamwe vangu vandinavo munyaya imimi ndiri kuti ngatifambei kuvanhu vanoita vanoratidzwa zvinhu zvakakwana basi nyaya ipereka chii chimwe nezi. Alright, ndaona pane brains yavo pakanaka andidika. Tingaende kure togodotsa zvuwa andidika. Mudikani wedu kuti agutsikana ndaitirwa nedare zvinhu izvozvo. Andidi process yagara tinayo andidika. Ndikutaura izvi amuti kudzetendai uko kana hati kudzetendai uko andidi vanhu ivavo ndivedu mudare redu isizvo. Andidi kachiti vedu mudareka kurati tichitoza kuti Kariba kuna nhingi uchegoti kuna nhingi Kadoma kuna nhingi andidi vanhu vasinei nemi andidi vanozikanwa nesu vedare tochingoti vamaKrambu handei nemhuri yenyu yamunoda mimi andidi toenda tonobatirwa dare baba imimi kwete zvokubvunzira baba mauya pano andidi mune nhau yemudzimai wenyu ati gumbo panze asi munewo munosenza naye andidi akutotanga ndikuprofita andidi akaita basa rakati nova ndoda kustepa napa zvarati zviri clear. Kana tisagutsikana toenda futi kune mumwe anditi todzwa zvimwe chete kana tisagutsikana toenda kuita vatatu tese tinenge tane kutenda kwakakwana. Ndofunga mambo vakatotaura kuti the last dare nechagari vachaenda kukadoro ndiri kurangarira kuti mambo vakati kufambai kwese apo inini ndichange ndiripo pakupedzisa nyaya chete saka nyaya zvayatodai kurova kuti sezvo yanga iri mudare ichiri kufamba hama yangu nyaya iyo wazvoona kuti hava zveshuwa vari kukunanga kuti wakafambidzana nemudzimai wavo saka nyaya inenge yavepo ndeyekuti pachafambiwa zita rako rikashayikwa vamaKrambu vachazomira nechimwe chinhano chokukuziva kuti iwe vakakupuma yatove deformation of character kuti makati ndinodana nemukadzi wangu zvashayikwa because zviroto zvogona kubuda nepamwe sematauriro aita vamwe unogona kurota mombe iyo isiri mombe netokumbiro panofambwa patinaka panofanira kunge ndiripo because ndinichikomba chacho saka zvinenge chingori izo kungonzi ndeuyo arapa kuti zvosava ndisiyo ndenge ndichitoripo panofambwa pacho mukuri were shukomakrambu ini handina chandinoramb asi vamaKrambu pane zvimwe zvokuti tinowesta nguva tichitaura ndini nyaya yenyu imimi isusu da kuteedzera hope dzenyu nemafungiro enyu chitsvagai fiwo mota iyo nongodza mambo chiri vari kwavariko kumambo ngachikumbirawo mota tidai tutomhanya tongonanga hameno tonanga rodhipi handiti hatizi kutonanga sedhipi totsvaka kuti vamaKrambu vakatadzigwa here kana kuti havana. Saka munosungirwa kutsvaga fiwo yemota newe shamari unotoasistawo kutsvaga fiwo ndati kupomera ndati urimo. Amen. Ndati toda kuzadzisa hope dzavo maKrambu kusvika mukuzvichenuro handiti mukuona makuchana wekupublish pazita handiti munyika handiti naizvozvoga munenge machenurwawo kana mukaonekwa zvisiri izvo handiti noti iprocess handiti it's a long process but asi tinosvika chete after tafamba secretary anenge aripo vamwe makukotawo vakateererawo vachinzwa kuti tichiita zvinyorwa patafamba handiti toona kuti ndiani apfuma umwe ndiani asina kupfuma umwe ananga umwe mapawedza ndo panozobva kuka kuti titi takusunungurana ndati nyaya yenyu iri kuenda pano 1 pane amai ava pane amai navamaKrambu nechikomba nyaya yenyu iri kuenda pano 1 isisu meso edu aone kuti makazviitira kati hamuna handiti hatina meso iwayo saka takusangana nemaziso anoona saka
chitudzai date Vamakiramba vantu vane mazuva anoona because vakataura zita rangu. Aiwa tati isusu manje ati madispute ari between you and Adedeka. Isusu manje sedare manje. Mesu avo isu hatina. Saka takuchitsvaga ivo vasiri ivo vanotitaurira handiti tigotaurwa nevamwe vasiri ivo. Nokuti ivo pamwe tovechingoti vamwe vari kunyaya pakataura chokwadi hatingazvizivi. Saka takuchitsvaga ma-outsiders. Haina ndiri pakuti hangu kuya kwandanga ndaita nhasi. Ndandiri funga kuti pamwe umbo vanotori nawo sezvo vakataura zita rangu. Nokuti dai vanga vasina, vangadai vakazotanga kuda kuenda kune vanoona vacho. Asi vakatotanga kutaura zita rangu. Vozosiya zita rangu hanzi ivo pachezvavo vakaenda kune vanoona vakaudzwa kuti zvakakwana zvakadai. Vakaenda voga. Vari voga. Plasidare risipo. Hanzi zvakakwana zvakadai. Saka vamakiramba makaenda kuuya kumaprofita makaenda mega muna kuindawo nevamwe. Saka izvo tiri kukumbira kuti toda kuzvitava mukutadza takawanda kusanganisa iri rinodare nemiwo nemhuri yenyu nechikomba chacho. Saka tari chikumbira kuti tipei date ratisingafanirwi kukundikana pano nhasi. Toda kuti muwe tichitoinda titofamba totozvipedza musoro tongouya kujudgment. Tipei date imi makasununguka kuti isisi tokwanisa kuzvita pakadai vamakiramba kuitira kuti tisakukanganisirai kwenguva yakareba. Hainichero mangwana mota iyo yesu batu Chirawo mangwana rubasa. toda kutsvaga zuva risiri basa. Toda kutsvaga mazuva asiri basa kuti mese musununguke. Mota iyo batu uyatoke mazuva unoona zuva ringi. Wangwana wasina shuwa. Ai, isusu takutoronga handimunzwa ava tavati vanofona. Ndavaene vanofona. Chirawo mangwana unenge uri kubasa. Unowana offering. Chipiri mekuswera mangwana. Saka tombopa guarantee kuti kuswera mangwana. Vamakiramba. Tomboti kuswera mangwana. Saka takuti kuswera mangwana. Mota tichapiwa. But tichazotaurana out of the dare, out of the court. Kuti toita sei tosangana pafio toenda kwatinoenda mangwana. Tichangofamba but kwatichanofamba at first kuti zvijeke dare rekuti hatisi kuda kumhanyira kwaTifred kwamuri kuda imimi kwamuri kuziva. Kuchazoendwa hako kana tavakwanisa kwavo. Isusu kuvaramba tichavabata chavabata. But tichambongofamba kwatozivawo nekunozivikanwa nevedare kuti mukwanise kuita sei mukwanise kubatsirika. Because nyaya hombe ndeyekuti vanhu vanofanira kuti vanzwisisane. Vayanane mushandidzane muite shamwari neshamwari sekugara kwamaita sei kwamaita than kuti mukagara makadaro pachaita kuva nekufungirana imuri vanhu vanoshanda pamwe chete. Saka hatisuda kuti zvirambe zvakadaro. Tinoda kuti muwirirane sekuwirirana kwamaita sei kwamaita kubva pakutanga. Hatimaona. Asi tofanira kuziva kuti tikagara tiri vanhu vechirume tinotaura nhau dzechirume dzakangosanganisa nechirume. Because tikatanga kutaura nhau dzechirume panapa ndogona kuti pamwe muchatotaura imwe problem iri mumba mangu. Ndozvitadzosa kuti ko vanhu vakaitisa sei inyaya dzechirume. Tofanira kuziva kuti nyaya dzechirume zvinosanganikwa nazvo. Zvakafanana neshoko kana rakuparidzwa mukati mechechi. Rinoparidzwa rinenge risingaparidzwe munhu asi rinogona kunanga pane munhu anoita zvinhu izvozvo ozoita sekunge aparidzwa asi kuti shoko raMwari rinenge richingoita sei richingodzidzisa. Handinoona. Saka ndinokutendai nemashoko iyaya. Ngatisanganei pa next week kana tapedza musi weTuesday tozosangana next week. Saka nyaya yedu ndofunga tichamirira pano. Hapana chimwe ticharamba tichiendera mberi. Tichamirira pano. Vamakrampo newo tichakupai vedare muzotaura navo kana wemafuels tobuda musi wechipiri. Ngatisanganei. Chikumbiro ndandinacho hamino. Ndandine chikumbiro chekuti asi vanhu vanouya kuzotibatsira ngavave vanhu vanoona chaizvo vanosingari vakufungidzira. Aiwa ndezvedare hatiti maisa naudare. Dare ari Saka pasingaendiri pa1. Yes. Chero pa4 panoendiwa. Asingati mugutsikane chete nedare rinofanira kugutsikana. Vamakirambo hatifanira kuinda kwavanoziva izvi. Kana kunozikana ndewe. Yes. Havahotori sekuti ichokwadi. Hatifanira kuinda kwavanoziva ivo. Nekuda kwokuti
avaozivi kuti ichokwadi here kune kunozikanwa nedare chete kana kuri kwaprofeti Fred ina handikuzivi zvekuti ndokuziva kai kukuziva kwekuziva kuti kune mbiri yekutaurwa chokwadi ndo zvandokudira kuziva kuti ndokuziva kuti ini onai baba isatiti chido chenyu handimauya kwatiri makuitawo chido chedu tisava munyai wenyu handiri muda kuyananiswawo nevamwe ko uyu akati handie kwangu wangati iwo ndioda kurorerwa tsanga munyai ka oda kuzviita futi munyai futi iwe uriwe ufambirwa sununguka yenyu uya kosaina panapa vato ari muservice Yemsen. vari paservice Alright.